Panguva ino iri kuonekwa kunzi generally ndo vane chimuti zvamanje manje, ndo the man of the match. Panapa vari kunyatsozivikanwa kunzi vari kuthreatena especially vakomana ve2030, vakomana vaizviti ndo ve-the historigas. Panguva ino vachionekwa kunzi ndo the guys vari kukonzeresa massive suffering, vari kukonzeresa chaos, vachiluta neself enrichment. Panguva ino kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga pavanonosangana nana Joe Biden nana Muhammad Aref zvosheka-sheka the regime uchifunga kuti aiwa zvii zviri kumbonotaurwa najenerali iko. Kusana mina masvika mudanyorwa panapa tobva wasubscribe like kuti on the bell icon unakuona mapictures aiwa aVP Kosano Chiwenga vana Joe Biden nemamwe mapresidents awakanoita mahigh level meetings navo. Wambozwa kuti vakanga aiwa vanovhizita aiwa vachinomuona Pope Francis. Panguva ino chiitiko ichi chawesena apo vanoona kuti VP Constantino Chiwenga vanonosangana nathe Iran's first vice president. Sana pina masvika mudanyorwa panapa kuti subscribe like kuti on the bell kuti pina panapa Minister of Information mudanyora today VP Constantino Chiwenga met with Iran's first vice president Mohammad Reza Aref in Tehran. The purpose of the meeting was to strengthen ties between the two countries, which date back to 1979. Dr. Chiwenga is leading Zimbabwe's delegation to the 7th Iran Expo 2025 about hashtag engagement. Mashoko ari kuyatogwa panapa nokumune publicity, but panapa tiri kuona kuti mumastreets vanhu vari kuuya panapa vachitaura zvakasiyana-siyana pamusoro this high level meeting inonoita aiwa VP Constantino Chiwenga. Zvatiri kuona kuti the regime specifically yakutoshandiswa chiti aiwa what are such discussions anoitwa naVP Constantino Chiwenga aiwa nemapresidents vakati siyanei. Panguva ino yatiri kuona kuti Chiwenga was ascension, nepanguva ino iri kutarisirwa nenyika yese kuti panguva ino VP Constantino Chiwenga aiwa is about to succeed the Zimbabwean leader according to the gentleman's agreement yavakava nayo. Panguva ino vanhu vakatarisira 2028. Panguva ino vatiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga is facing my challenges. He is being blocked to succeed mutungamiri wenyika. Panguva ino achionekwa achienda against corruption nezvo zviri kuitwa nevakomana ve2030 nezvigananda. VP Constantino Chiwenga avasara ari munhu ava ari paspotlight akatasirwa nenyika yese kuti what are his actions, zvii zvaachaita with response kune EU treatment yaari kufesa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakomesa section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.